musoro wedare. Dare ndakwirira ruarashi mariko. Musoro wenyaya unuti zvakati. Musoro wenyaya uripo kuti. Ndatanga gara nemurume muna August. Akatora pendi Zambia akandinokora tsoka. Ani. Ruarashi mariko. Oyo. Wanzi Zambia. Azwadora pendi makandinokora tsoka. Pamusoro wedare. Ndina kunokora tsoka, ndina kutora pendi. Pendi ndakauya nemurume wangu muna December. Murume wangu. Murume wangu. Iwo chaanga kutorera bhurugwa rako yachikuda chi. Sina kunetsa. Akakondo paramba kuti murume ndiye akatora. Kwa bhurugwa charo akatobvarura. Akatobvarura. Vaisire mombe mbiri. Mubvunzo wangu inini wamudibatsira ndokuti pakati akabvarura pakati. Munaro Kaere. Ana kucheka. Akacheka. Kacheka nelezi. Munaro. Handizei zviri mupabhegi ndikapedza. Kazibuwa kati. Makabviswa pisi yake. Maida kushandisei name. Handina zvandeda kushandisa Kuchizira. Maida kuchizira. ndakauya nezvinhu. Vaisire mombe chitatu. Tinoda munhu ane huru dzakoni kufambisa. Isu topedza uroi. Uroi wakaipa mani. Maida kuita sei? Handina zvandeda kushandisa. Ndokuwedzera yamai. Kana makandowedzera mambo wangu handina. Twasiya yari pambiri. Mwana wedu amakudzidza chete. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.